Makadini vatariri ndoitwa tafadza kubvunza wabaya kuno kwaMutoko panotiri panonzi Panyamakwere Lodges. Pano tine 50 rooms dzinotangira pa $45 for my chalets, as well as my hotel standard rooms anoita $55, and my executive rooms anoita $110. We also have a 200-seater conference facility, as well as a nice kitchen that serves traditional meals. For activities, we have a nice pool behind me, and we have beautiful gardens where you can relax, as well as Mamtoko mune zvakasiyana zvokuita, from rock climbing to visiting Mutemwa Holy Mountain, Ruchera Caves, Mutoko ruins, and many other things that you can enjoy whilst visiting Mutoko. We welcome you to come and stay at Nyamakwere Lodge. Right, Nyamakwere Lodges tine pekurara pakanaka, pakaisvonaka, tine ma executive rooms, tine ma standard rooms, ane mafriji, tine DSTV, Wi-Fi yamunenge muchishandisa muri marooms. Tinokuchingamidza nekufara. You are welcome kuti muye kuNyamakwere Lodges. Vanoda kutibata munotibata pa 0717 948 787. Dziripo zvakare pa WhatsApp, dzinoita zvakare kufona. Last time ndakambokarowa futi solo kambwaka. Hanzi nawane shamba pa makepiri. Kakandi spaka. Zuva richibuda richinonyura uko, ndinogarofunga ndingaita se ndikufadze muriwa. Kubva zuva richibuda richinonyura zvekare, ndinogarofunga ndingaita se ndikufadze muriwa. Kunyemwerera pachiso chako ndicho chisuwo chemoyo wangu mudiwa, hapana chimwe chandinoda. Kunyemwerera pachiso chako ndicho chisuwo chemoyo wangu mudiwa, hapana chimwe chandinoda. Totokumbira kunasa matenga, zvandinofunga zvibatike, zvandinoronga zviendeke, tichironga ramangwana. Totokumbira kunasa matenga, zvandinofunga zvibatike iwe, zvandinoronga zviendeke, tichironga ramangwana. Munoziva chii? Kubva zuva richibuda. Nhau dzerudo idzi. Nziyo dzinoridzwa dzakanangana nerudo. Aiwa dzinonakidza. 95% yadzo inonakidza. Then dzimwe dzekutenda vana mama futi. Hasina mboona kambo kekutenda mama kachibohwa, kana kuti attachment yatinayo here nevabereki. That much I don't know. Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari bwezuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMutoko. Ndofunga mawakaona nhau dzakasiyana siyana dzatingachikupai tiri kumudzi, tichikupai tiri kwaBonda Makara. Ndo zviri kutora nzvimbo kama Mutoko zvatanga tati regedzai timbokupakurirai. Asi pandasvika maMutoko paNyamakwere Lodges, paya pandakakuudzai kuti kana mafunga zvekushanya nzvimbo yeMutoko, dzimweni nguva uri kubva Mozambique uchinanga Harare, waneta wakuda kurara, uri kubva Harare uchienda kuMozambique, uri kuenda Nyamapanda, uri kuenda kuSuswe, uri kuenda kwakawanda nzvimbo yekutandarira ndiyo ino, nzvimbo yekurara ndiyo ino. Sunungukai mhuri yeZimbabwe kunge muchibata veNyamakwere Lodges. Namba dzavo ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti panguva ino. Asi hatina kuuya hedu nhau yatinayo nhasi aise Nyamakwere. Ndati regai ndimbokupai chikwata chatakambokuudzai nguva ino iya mashuroko. Ndina Tando class ndichimba kuti iwe Tando iwe mukaranga. Ndo nhau yacho yatadzoka nayo nhasi, nekuti kubva patakakupai chikwata ichochi pane madevelopments akawanda akazoitika avari kuda kupa kutenda kuDrumas Media. Saka ndati aiwa mukana wacho tinokupai wekuti munge muchitenda. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew
neshamba. Naizvozvo regai ndipe chikwata mukana apa tangoda kutanga nekupainzwisa kudzora nekudzora ndangariro yezvatakambokupai mumashure zvanhasika. Aiwa ndozvatakukupai, asi ndakanganisa hangu muchiimba kambo kerudo. Kambo kerudo hakazodidzungusira ndaite kanoda kudzikama. Hanzi benzi palavhu rinodzikama. Ndidzikamise henyu nekambo tienderere nekambo kedu. Ngatiro kambo kelavhu futi. Ndiwe chete, ndiwe chete, ndiwe chete, ndiwe muridzi wemoyo wangu. Ndati ndiwe chete, ndiwe chete, ndiwe chete, ndiwe muridzi wemoyo wangu. Ndichienda kubasa, moyo wangu unorwadza. Ndichifamba rwendo, moyo wangu unochema. Wasarawo nani? Uchiitei kuti wasarawo nani? Shanjitsu. Uchiitei. But kwatinoridza manje vanhu vakandichinjisa malyrics vakati wasarawo nani? Uchiitwei? Ndati ndiwe chete, ndiwe chete, ndiwe chete, ndiwe muridzi wemoyo. Yava matombo embomirira parapa song kuridzwa. Chinonetsa kuvanhu varumeka ipapa kambo kenyu maingoti ndiwe chete, ndiwe chete. Hapana kumbonzwi Mary kana kuti Suzeni. Nongonzi ndiwe chete, ndiwe chete. Umwe nemumwe paari ngangoti ndanzi ndini chete. Baba vevana, baba vevana, baba vevana, baba vevana. Kozvemusango ndozvineiko, iko kumba kuriko. Kozvemusango ndozvineiko, iko kumba kuriko. Imo musango tinosangana nezvakawanda, zvimwe zvacho zvinotyisa. Imo musango tinosangana nezvakawanda, nyoka dzinoruma. Kana zvakubata, kana zvakubata, tinonzwawo uchichema. Kana zvakubata, kana zvakubata, tinonzwawo uchichema. Hanzi ndakaroiwa, vanondivengava, vehukama vandikandira zvitsinga. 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 Baba vevana, baba vevana, mai vevana, mai vevana. Kazuva imhuri yeZimbabwe zita ndonzi Dhumi Matombo anokosha nechikwata cheNice and Cool Band. But muno Mamutoko they are now preferring to call me Vamatombo ndora akuzikamwa. Tadzoka zvekare sekuya kwatakamboita kwamuri neDrumas Media tasangana nawo mukoma Andrew Neshamba vachitisimudzira vachitipawo kuti tinde pamepo tione kuone vanhu tinovatenda zvikuru. Zvavakatiitira takakwanisawo kusangana nevanhu vakawanda. Zvimwe zvezvizvarwa zvacho ndiye mukomana ari pano uyu wamuri kuona uyu. Atakasangana naye nokuda kweDrumas Media. Iko zvino takatosvika pakuzozvishanda tese. Mogona kumunzwa achizvitaurira ega. Kaziva mhuri yeZimbabwe ndinotenda. Ini zita rangu ndinonzi Samura. Kana kuti kuda kwashenya ruwabvu ndiri chizvarwa chekwamutoko. Samura zvichibva pandebvu heredzi. Samura zvichibva pandebvu. Ndikuona kafesi kacho makada kufanana na the late Moses Machel. The funny thing is zita iri ndakaripiwa ndisati ndatombonde ndebvu. Pandakamuva ndichibva kwamutoko kuno ndichienda kwaMutare.
vanhu vekwamutare vanga vasinganzwisise chibuja chandaitaura, so they thought kuti ndiri wekumozambique. Ndo pavakatanga kunditaura kuti uyu wekumozambique. Kune vakatorohwa nenyaya yekuita that kind of prejudice. Then they gave me a name manje ranga risingazikanwe nevakawanda rekuti wekwasamora. Ndatombone ndebvu mufungeni. Saka rakazotoguma nickname yaRainbow zvisingaiti. Kusvika ndazotoona kuti zvandakatombofanana naSamora wacho. That was pandakanga ndane ndebvu, saka I got to accept the name rekunzi Samora. That's how I came to have that name. Right, ngatidzoke kunyaya yekusangana neNice and Cool Band navamatombo. Ndakandiri kushandawo kuSouth Africa kuCape Town. Zvedu zvekufollowa kaizvi content yepaYouTube. Unenge unoda kunzwa kuti kumba kurikuitwei. Ndakabva ndasangana nemavideos ava neshamba paDrumas Media. Aiwa taiteera zvekudaro Drumas. Kuti ndo anotipa kanyaya dzinonakidza ka. Sekumwa deep in the rural areas uku. Tichida kunzwa kuti zvizvi zviri kuitika. Ndo patasangana na the story of Matombo. Vachitaura kuti isusu tiri band riri best kwaMutoko. Ndakati kwaMutoko kwane band. Because pandakabva kunoku inini back then kwakusati kwane activity yakawanda yearts. Ndakati this is good. Ndakangoenda kwaMutoko chete. I'm going to meet these guys. Tibvunza kuti vari kuita sei? How did they start? Zvirumbofambawo sei kwaMutoko? How is the art industry treating them? Ndabva ndachizouya ndakauya, was that 2022? Right. 2022. Zamamadzeka. Ndakatomboita short ese. Inini ndiri kuCape Town and handine kaband kangu. Let me say it kaband because it wasn't big. I was just performing nevana vangu na bass guitarist anonzi Dennis Chimukango, keyboardist wedu atati nayo that time T1. Saka when I moved from Cape Town tichidzoka kuno ndakangoti zvakangonaka kuti tingofamba navamatombo. Vamatombo kanditi mkoma. Zvakanaka, I think rhythm munenge muri kuribata zvakati nake. Chiri zai rhythm guitar. Saka ndiri kwamatombo iko zvinezvi ndiri kuridza rhythm guitar. And zviri kunakidza, zviri kufamba zvakanaka. Saka vanditi ngatimbodzoka tinotendawo neshamba neDrumas Media nekutisa pamhepo nekutisanganisa. Ndikati this is a good opportunity. Handei mukoma. Ndofunga ndo nyaya yangu. How I got to meet Vamatombo. That was part of the Nice and Cool Band ufunge. Thanks to Ngoma Andrew. Those are Drumas Media taking you to another level. This is the highest level. Highest level. Thank you so much. Vamatombo pane zvimwe zvavakataura kuti munoita zvakare muchikwata. Right. Iko zvinezvi ndiri part of the management Nice and Cool Band. Tisu tine tichiona kuti patasangana nemashows is the equipment ready, vakomana varipo vari kuridza ndaanani, as well as handling social media marketing. Ndino designer posters because I'm a graphic designer by profession. Ndo zvinhu zvakandichikuita all this time of my life. Ndisati ndamuvwa kuno because of some circumstances. Sakangonditi no, just go home for a few years or maybe tichagara tiriko kuno zvachose. So I'm handling social media marketing, designing my posters in Nice and Cool Band. Zvimwe zvacho tinongoita tichingosherana ma responsibilities. Thank you. Vamatombo. Yes. Ndintroduce mufundisi. Mufundisi zita rebasa kana kuti watori mufundisi? Mina vachazotaura vega. Wazi kwatiri ndiwo mufundisi. Asi munomboita maprayers. Pandoti mufundisi wangu tinopinda tese chechi imwe chete. Tese kupresent worship atingoridze magitari kubva chete. Vanoridza drum ndimufundisi zvekare. Saka ngavazviintroduce vatauri
kuti vangamira sei. Alright, tikazvai muri yeZimbabwe sezvamanzwa wamatombo achitaura, zita rangu ndinoitwa Mufundisi kana kuti Tinashe Kurida. Rekuti Mufundisi rakabva kuchechi. Vakomana takangoti vakomana ngatimboite zvemagitari. Takatomboramba zvikanzaiyo zveufundisi hatisi kuti takutorerei ufundisi. Ndivamatombo vainditaurira kudaro. Ndakataiwa zvakanaka matombo. Ngatichiita sei, ngatichiite zvemagitari sezvo chingoriwo chipo changa chiri ngori muropa. Patatanga kuita zvemagitari ndichibata ndiri padrum kwa matombo. Saka tazoti fambei ndopa ndakazonzwa matombo akuti bendi redu shamwarika tada kumboti tisimukire tiendewo pamhepo pane vamwe tizikana. By that time unfortunately handakukwanisa kubatika. Vakomana bvaenda paDrumas Media pamukomane Shamba vandazoonawo mavideos. Ndikati zvakanaka izvo. After ndaona video rapostwa by that time ndanditorinawo matombo. Varungu vakatanga kufona zveshuwa tinoda kutenda Drumas Media yakatisimudzira zveshuwa to another level. Bendi rakatanga kusimukira richisimuka richienda. As you are speaking right now vakawanda vazhinji vatava kushanda navo. The likes of mukoma Samora wamanzwa vachitaura zveshuwa takasangana navo paDrumas Media. Saka tinoda kuramba tichitenda Drumas Media kuti zvayakatiitira isaitire isusu tega asi iitire nevamwe vese vari pasi pano. But pano wano wanoda kutaura iye handingambokusiya anonzi Tawanda Chishato. Tawanda Chishato akatofunda nonga 1 hour ationa paDrumas Media. Saka uriko big up Tawanda uri chibaba. Tawanda chibaba tinotenda. Ati ndiri kuchirundu achifona ndingambomusiyi kutaura vamwe hangu ndogona kuzovasiya gari kutaura 1 hour. Wangu muri yeZimbabwe ndiyo nyaya tanga tiinayo muzuva ranhasi. Zvinotipa manyuku-nyuku, zvinotipa kufara kukuru kana maprograms edu atinoita achizokwanisa kuita impact kuruzhinji rwenyika. Hecho chikwata chasimbiswa neDrumas Media. Sando dzedu nei. Tinotenda. Muri yeZimbabwe ngatisakanei mune zvimwe zvirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba matapirwa nechirongwa chatakupai zuva ranhasi. Pari zvino regai nditi goodbye my friends. Goodbye my friends. Ini ndakwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mukaranga. Iwe magiwe mukaranga. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Ini ndakwenda kubasa kwangu. Iwe Neshamba, iwe mukaranga. Watisaharanga. Noti magidega mukaranga muZimbabwe iri yana. Kozi magi mukaranga tamunzwa. Aiwa kufara kwatiri kuita muri yeZimbabwe tiri muno munzvimbo yeMamutoko tiri paNyamakwere Lodges. Ndofunga munotondera zvikuru tichikuudzai kuti vanoda kuuya ukuwana pekugara, twekudyira jira, twekunwira nwira, ndo pamunokwanisa kunge. Ndozvati background ine vazhinji vanga kutoshamisa kuti asi vanhu vari kuUK here. Aiwa tiri Mamutoko kumabuja ikoko. Norira pfene. Vanoda kuwana pekugara kandi twekudyira munovabata veNyamakwere Lodges. Namba dzavo ndidzo dzira muri kuona pascreen pari zvino. Asi regai hangu nditi goodbye my friends. Akomana manete here kuridza tioneke kekupezera. Magitara atineti. Varoire goodbye my friends vopezera. Ndangoudza hangu chete kuti ini ndakwenda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Vakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu.
kwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mukaranga tiri kwamutokoka hanzi ini ndakuenda kubasa kwangu munokuziva. Pane vamwe vanhu vanoti vakandiona ndichishanda basa rangu vanoti vanoda kundirova, vanoda kundirwisa. Aiwa, izvozvo tine maaudios ari kutenderera ekuti pane munhu ada kuuraya vamwe vanhu. Tichazvitsvaga. Inini kana ndichitobva kumba everyday ndosiya tauro riri nyoro kuenda kumakuhwa, amai vanototsaura kuti baba vanoenda kubasa kumakuhwa, saka ondorova ndichita makuhwa angu. Aiwa, ndisei ndite basa rangu. Saka chipo chechimakuhwa china ngatisaka nemune zvimwe zvirongwa. No.